Inini ndaita problem yandoda kuti ibude. Pamwe anganyara nehama dzake dzinganyara. Munhu uyu taifambidzana mune zvakanaka tikatoronga kuti tichagara tese. So ndobva anditi tora zvimwe zvinhu uchiuya nazvo chikumba. Ndakabva ndatakura everything ndibva ndaendesa kuya kwake. After that ndobva izvezvi ndobva ndaita pamira ndobva nditi ayo ndatichimbotengei bhedhi because tichazotadza kutenga bhedhi takuunganidza mari dzevaridzi kunobvisa. Ndichibva ndatotumira mari yebhedhi iyaya ndobva atenga bhedhi TV sales. Ndobva aendesa kumba kwaini ndiri kunokubasa kwangu iye ari kumba ikoko. After 3 days ndakabva ndatanga kutukwa nemwe mukadzi. Tukatotizirwa nemwe mukadzi. Ndabva ndafona akati enda nemwe mukadzi. Akatanga kundishaudza. Apa akabva atora futi mari yanga iri mukadhi raanaro ikoko recabs. Ndobva aswaipa futi mari 16,000 yaakaswaipa. Handizivi kuti aishandisire chimari iyo. Kadhi roro futi akatoita zvokutoriba ndisingazivi pandakauya kuno. Ndobva azondiudza ndauda kushandisa kadhi zvikanzi ndii ndaritora kadhi. Izvezvizvi anzara zvaanoda akatora mari akanditengesa bhedhi. Zvinhu zvokundirwadza. Pamwe zvikabudawo pamwe anganyari. Handizivi kuti inoita here kuibuditsa. Hama dzake ndakambotaura nadzo vanenge vachingotipedzera naye. Hapana munhu sofa arikuda kugadzisa ishu. Inini pfungwa dzangu dzakutongofunga kuti dai ndangomupengesa kana kumuuraya mwana ndosara ndichichengeta. Nzwa audio yemusikana uyu. Ndiri kumunzwa ari kutoti anga achida kuti nyaya yake ikaburitswa mukomana uyu anyare. Ndosaka ndiri kutoona kuti she is not thinking straight. Mukomana uyu haana kana chekumbonyara. Iye ndiye anotofanira kutonyara chaizvo. Kutonyara chaizvo. Ende zviri kunetsa pane musikana uyu. Unoziva kuti kudii munhu ukafunga kuti nguva yako yekuroorwa yanonoka kana kuti yapfuura unoita zvinhu zvoupenzi. Vana vedu vanofanira kuziva kuti nguva yekuroorwa ndeyaMwari. Vamwe vanoroorwa vari pamazera achangoswamuka kubva pa18 apa tichidai. Vamwe vanoroorwa in their 20s, vamwe in their 30s, vamwe in their 40s, vamwe panodiwa naMwari. Hongu biological clock inogona kupesana nenguva yaunoroorwa, but nguva yekuroorwa nemunhu anokuroora waunodanana naye inguva yaMwari. Saka desperation iyoyi yekuti ndazotenga mubhedha ndaendesa zvakati, wanga uchiendesa kupi? Wanga uchiendesa kunani? Because legally haasi murume wake ika, it's just a boyfriend. Ungatange kutenga mubhedha kana kadi zvezvo zvaarutaura kuti azotora 16,000 amboita sei? Ko munhu asiri murume wako kana kuti sibling yako kana kuti parent yako, even masiblings nemaparents, it's up to you kuti wati shandisai kadhi rangu. Zvinhu zviri personal. Kunenge wazonanyira kupa chikomba kadhi rekuti chi. Saka inini ndingoti munhu ka, this girl ari kurakidza desperation inonyadzisa. Kana munhu achingokuda anokuroora. Ko iye kuroorwa akataura kuti kana maroorana panofanira kunge paine mubhedha ndiani? Vamwe some people start from scratch. Chinofanira kunge chiripo ilove. Kwete mubhedha, wardrobe, whatever. Chinofanira kunge chiripo ilove. Kana maane love, kuna vamwe vakatanga vachitorara parupasa, nhasi vakutorara pamaking aye mahigh rise, mazibhedha mahombe ekuti panogona kurara vanhu 5-6 ivo vari 2 chete. Saka inini pfungwa dzangu ndedzekungoudza mwana kuti 1, teramira nguva yako yekuroorwa ichasvika. Ende mazuva ano kuroorwa kwacho kunoda kutanga watarisa kuti muri kudanana zverudo chaizvo here. Nekuti vamwe vanongotarisa kuti musikana ane mari ndeupiwo kana kuti mukomana ane mari ndeupiwo imbinga yazodini. But in our culture isusu sevanhu vatema sembaZimbabwean, it's the men anobvisa pfuma dzese idzodzo. Zvino kana wamubvisira mubhedha kana wamubvisira chakati atora mari yako 16,000 azodi, kana even akauya kuzoti tiri kuzoroora tiri kutsvaga usadza, uri kuzviroora handiti.
Saka inini apaka this guy akaita zvinhu zvakashata stereki but akapiwa mukana. Saka inini yambiro yangu kuvanasikana ndeyekuti usape munhu mukana wekuti apinde muhomwe yako, usape munhu mukana wekuti akuabuse, usape munhu mukana wekuti aone kuti wapererwa. Out there are so many other guys vari genuine vari kutotsvaga musikana anenge iye. Saka iye ari kuti anoda kumupengesa kana kuti kufa, that's cruel. Ende haasi mashoko anombotaurwa nemunhu kwai, mashoko atisingatendedze mutsika nemagariro, mashoko etsvina, mashoko euroyi. Hatiurayi vanhu vanotitadzira. Kudzosera ndekwaMwari. Nekuti kana iwe ukati unoda kumuuraya ukachitanga kufa iwe, ko ukazourayiwa uri iwe, kuuraya munhu, kupengesa munhu harisi basa rako iroreri.